chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna adasonokofunza ndepapi hatimboshaikwa sekuru vanoisonongura karomba nekuda kwesiriva sekuru vanozvisonongura. Uri ndani msikana? Wakati hapo msuku msikana. Fara mukadei sekuru. Msikana, wachoka kwani? Hanzo wabva kupi? Ndobva kwarusape kumusha kwangu asina bva kukwadzana. Shabana. Ava ndangangana ndanganya kupera ngati mkuku teri matenda akuchitika mumui atezwe ndokayibate chaoma. Ndangangana wanangu wantu walikumara anakuviseni ngana ma-accidenti anango akufa zibe kana kuimari mbunubwino. Asi uchibwera uchitamanga uchipita pamsuwa ndaona ndipakunembewa Kingston. Sokoneza kuti chani chikuchitika mundu iye akulondola Zvakanaka. Hanzi nasekuru ndacherechedza dare rako musekuru. apa tsobano papanyira muchituma chifuna kuchoka South Africa kana chamwana ndiani Hanzi kutaura kuno pane chituna chandaona chiri mugwagwa chisati chasvika muchiuya kunomza kubva South Africa Jason ndiani? Mwana wanzvadzi yangu. Zvakanaka. Hanzi nasekuru ndacherechedza dare rako ndaona mhepo dzakaipa mwekubatira ekubatwa mishonga yakaipa yakabatwa mukati medzinzawo. Ndaona hamuna rugare, ndaona muri kupera kufa nenjodzi nematsaona ma-accident. Mapera kunge huku kufa nema-accident. aitwa Florence Hanzi anonzi Florence ndiani? Mumunina wangu. Zvakanaka. akafiseka Hanzi akafa ka? Akafa. Zvakanaka. Hanzi nazvino ndaona mumugwagwa mune chituna chiri kuuya kubva kuSouth Africa chisiri kugadzirwa sumuke kubva kuSouth Africa chemunhu anonzi Jason akafa neaccident kuSouth Africa. Ndiani wako uyu Jason? Jason mwana wanzvadzi yangu musukuru kwandiri. Zvakanaka. Zvikanzizvepo anonzi Florence wandaona afa zvekare pasina kana kumborwara akangoti musoro. Ndiani wako? Chokwadi munin'ina wangu. Zvikanzizve kuBotswana kuna ane zvekare akafirako Jairos. akaita accident zvekare. Jairos mukoma wangu akandichengeta nini. Zvakanaka. Zvese izvi hanzi nasekuru ndaona hakusi kutangira nekuperera ipapo. Vese ana George vari munhamo nematambudziko, ana Lisa vari munhamo nematambudziko. Nanhasi hanzi pane pandaona uchipinda apa ndaona pfungwa dzako dzichidyika nenyaya imwe hama yako yawakafonerwa yakangodonha. Ndiani? Iyo hanzvadzi yangu iri ku-UK. Mwana wababa mukuru. angodona mukuru. Angodonha kuti akatofundira mukadzi akati maingo ndangodonha handizondadonha sei pamwe ishura kana kuti Zvakanaka. Hanzi anonzi zvese izvi hanzi ndiri kuona nhamo nematambudziko. Pane urombo ukabatwa nemunhu anonzi Kingston. Hanzi ndiani? Kingston hanzvadzi yangu izvozvo ari kumushandisa bhuku. Zvakanaka. Hanzi nasekuru ndiye muroyi wako iyeyo. Ndodare rako ratatsanangura panguva ino. Zvakanaka. Kana une zvimwe zvauri kuda kutsanangura kana kuti dare iri rationa sekuru kana ririro raitwa nemo unopupura chitanga iwewe gana kutsanangura mafambiro azviri kuita zvekupera kwamuri kuita muchipedzwa naKristu. Chokwadi chese chatsanangura nasekuru chokwadi chese ndinotenda sekuru ndinotenda hangu chokwadi ende zita rokuti Kingston handizivi kuti sekuru wataura chokwadi harina kumbotaurwa rinombodi asi wataura chokwadi iri kuhanzvadzi yangu inonzi Kingston chero baba wangu wakafa wachirutsa ropa hanzi nasekuru chinatsa kutsanangura kuti chii chiri kuitika mumwe zvakatangira papi kusvika pane zvino chii chiri kuitika. Zvakatangira paaccident yaJairos. Jairos akangoti akapaka mota yake akangobva mota yakangobva kwayakabva yemusoja uyu Botswana chibva yangosvikodhuma mota yake akapinda muchipatara akashaya munhu akasaina mafomu ekuti akasike kurapwa. Ndobva azorapwa kwatopera mazuva akambopedza nguva asingatauri achibva azouya kuno kuZimbabwe anga akadimbuka musana negumbo. Ndobva aita sekuti arikavha ndobva adaidza mhuri yese akati chiuya hama dzangu tipemberere nekuti ndapona kubva munjodzi
pakangodaro tichimbopemberera masikati manheru bva angoti musoro wangu wakurwadza, musoro wangu watsemuka. Ndobva endeswa kukwekwe General Hospital mangwana bva tatomuka tichiona patoni magumbezi matsvuku anga atoshaika asi sipo Jairus ndiyakatanga. Jairus achipedza kufa kwakabva kwauya Florence akabva angoto musoro wangu anzi aiwa anga ari pakati pekwacha manapukeni murume akachitsanangura achibva angoti babashele musoro wangu watsemuka. Darweni wakagara? Ati ndiani aigara kuDarweni? Ndiye munin'ina wangu iye anga akarwa kuDarweni ndiye Florence. Akabva atongoti musoro wangu watsemuka achimhanya achipinda mumba murume wacho achifunga kuti mafanisi paakanotera akaona akutokudaro pamuromo nemumhino achibva atofa. Afa kudaro akaya kumba hanzvadzi yangu iyoyo inonzi Kingston ndiyati mukwashaura mwana wedu anofanira kuti aripe. Baba wangu akati kwete hafanirwa kuripa tisati tafamba. Iwewe ndiwe mukomana muhomba ari panapa pari zvinezvi unofanira kumuka uchifamba tifambe sezvatawiga mwana mofamba tozwa kuti chii chadya mwana. Vanhu vakabvoenda kuna umwe madzimai wokumasowe wekumusha kwedu ikokoko. Iye akazomuka asisi pakabvuma manheru vanhu vachironga. Mangwana akazomuka asisipo akuti ndadaidzwa newe World Vision saka ndatoenda kubasa. Asi vanhu vachisvika kwakanobatsira vakanzi chinhu chadya mwana uyu ndechemumusha menyu musaomeserewa kwasha. Chemusha menyu ndo chatunga mwana nyanga atumwa ko munhu wamanofanira kuya naye ari kupi wamamanzi mukuya naye nababa wenyu ndaichimuda apa. Saka zvinhu zvemumusha menyu zvadya mwana womumusha imomo. Apera ndobva John anga ari kuBotswana futi vaita accident vaabva zvigunwe zviviri zveparuoko akapona patsaona iyoyo. Gore rapera George mwana waKingston mukomana mukuru akaita futi tsaona achidhiraivha mota mubva pafa munhu patsaona iyoyo iye achibva akwara gumbo. Mukunga akwara bva atangotsvagwa nemaSouth Africans mhuri yake yakuda kupisirwa mumba iye akatotiza akadzoka kuPretoria kwaigara vamwe vanhu weukama achibva atoya kunoko mhuri yake ikatiza ikawanda achibva yakuno kuPretoria zvekuti izvozvo atokuno kumukadzi wake nevana vokugara kuno kumusha ndokubva kwakaita kuDurban ikoko mukunga abondera notanga kutsvagwa. Izvezvi izvi marimwe zuro zvakanaka pokuita kusonzi musukuru uende mberi kukurukura unatategura vanokubatira. Marimwe zuro Jason akaita kuti tsaona achibva angofira ipapo murungu wake anonzi ndiye driver mota kuita kukaita Jason tsaona musi Saturday mwana wangu inini akabayiwa nebanga kuDurban ikoko akatorwa mari nefoni. Anzi Jason achibva atirega ndinoona muzukuru abayiwa sezvo anga achigara kusaidi kwake. Paakabva kumuzukuru musi weMonday chipiri achitanga kuenda kubasa ndobva atoita accident nemurungu wake bva afira pasipoti ipapo. Ndo mamirire enyaya yasekuru akaita ndauya ndikati ndinoona kuti tichapedza mhuri chii uye kuti tikati tifambe havabvumi apa ndo vanenge vari vakuru vacho isi kuti tichesimba kufamba titega atigondosika ndashinga kuya panapa zvokuti pamwe izvozvo vari kutondiona handizivi vachandifungirei vachandiita sei. Ndakutotya nekuti vanotozodoti ndangwarisa sei ndazoita zvinhu zvakadai. Uyafuna kundura mankwara Kingston abwere zvakanaka asi iwe unofanira kugadzirwa mushonga wekuti Kingston agone kuya pano. Ndinotenda Kwambo chake chiparadzwe kuti vapenyu vararame. Kutenda sekuru ndotenda singaiti. Robert une chekutaura here? Inini chakundifadza sekuru ndechekuti amai avauya vana vakana vachifonera nekutaura havanenge vasingaoni kana mabasa amunenge muchiita imimi nekuwandira kwamunenge makaitwa asi vanenge vada kuti zvinhu zvavo zviitwe kana chopu yari kwaanenge ariko. Chazongondifadza ndechekuti ndataura navo vazozvipira vega takavapa adhiresi handizi kuti enda vati ndiri kutumira mameseji haasi kupindura ndakavapa adhiresi ndakati kana muine nhamo sekutaura kwamuri kuita fambai musvike panhamba 7 andaso pana sekuru tasvo munonzwa kuti vanokuitese vari kugamuchirai sei vazouyawo vega nekuda kuchi kwematambudziko notomwe vanongofona ndine nhamo yakadai mukoma ende amunondikumbira nasekuru tasvo aya vanodaro aiwa mukoma dai muchiuza mamiriro akaita zvinhu asi ivo vazvipira nekuda kwedambudziko remumhuri mavo vakauya sekuru tasvo vakaita sei vakavagamuchira chokwadi vakapewa tsananguro dzavo vakagutsikana nadzo vakaona kuzavo nekwakaita vanhu vakabva vaona kuti pana sekuru pacho pakuti ungonosvika so panodei kuti vanhu vanozodzowa nokuti ini ndakana ndakanobatsirwa asi haisi nyore totoda moyo ndotenda zvichokwadi mukoma Robert ndotenda zvisingaiti tenda sekuru ana sekuru ndotenda hamu ndotenda tonotenda
Ini pano nyama yangu inorwadza. Ndakaregedza basa kuti ndishande kuSouth Africa ndeishande nekuda kurwadziwa. Ndoti ndikabatwa nemusana uyu ndokunototadza kusimuka panene yangu ndiri pakati pekutsvara yadi ndokunototadza kuti ndichifamba ndokunobva ndatombogara pasi pamwe ndomboti woita sekuti wamboregedza. Ndonzwa sekuti ndinenge ndinzwa sekuti ndine maronda masaidi meso handitonzwisisi kuti nditi dambudziko racho richapera here kana kuti rakabvepi handizivi. Zvekupera rapera. Tindi. Matopinda apa ngaende panze akarotsisiwe apuwe mushonga wekuti things agone kuya Zvakanaka